Dumela bakulu the nyaya metizhen is here ndadzoka zvekare panapa nhasi ndine imwe nyaya yandasangana nayo, nyaya iri kutenderera, nyaya iri kupisa yaminister of sports uyo anotwa Kest Coventry. Zvinhu zvakawanda zviri kuitika kunyaya dzesport idzi ende inini ndasvika pachikamu chekuda kunyazonzwisisa kuti iye Kest Coventry kubva pakapinda pakaitwa minister chii chaakaachievhawo saminister of sports. Answer yo nzandewana kana sikana pana ari kuziva nachikumbira undudze. So pana panyaya kusangana nayo pana kuti Zimbabwe sports minister Kest Coventry stated that the ministry is awaiting funding to upgrade stadiums due to substandard stadiums that fail to meet FIFA's approval. The national soccer team currently plays abroad. Coventry has recognized the urgent issue of inadequate sports infrastructure, which has compelled the national team to find alternative venues for their matches. This highlights the critical need for the government to prioritize funding and upgrading sports facilities. The situation hampers the national team's ability to compete at home and deprives Zimbabwe's fans of the chance to see their team play in person. MaZimbabweans vanongachida kuona kuti vana vedu vevhu ngavatambirawo kunoku, but zvinhu izvozvo hazvisi kunyatsoitika. Vari kutozoonekwa nevaya vakaenda kunze kwenyika kuSouth Africa nekuda kwokuti maground kunoku haasi kushanda. Vari kuSouth Africa vacho futi havasi vese vari kukwanisa kuenda kunosapota nekuti munoziva nyaya inoitika kuSouth Africa. Ukaenda uchida kunoona bhora, vakomana vemavheni mapurisa vanongotanga kumboshandisa advantage kuti mazimba akaungana ngatimbonoita timbonorova skillful inonzi kumba vane mazimota vanogumba vanhu vachiisemo anenge achinzi makumba. Saka vanoti iwe tonotanga kutoendeswa kumba munhu akatozorasikirwa nemagreener pastures kwaanga ari, because unozongonzi ngirikini manga muri paradise kana kuti Canaan inenge yatopera because of kuenda nosapota bhora. So ndo nyaya iri kuitika kuti uzoona kuti maWarriors vari kuzorakashwa zvakanyanya kana vachinge vaenda kunotambira kunze, ndo nyaya inenge ichiitika. So panapa uyu minister of ari kutaura kuti aiwa isusu tiri kumirira funding, but ndikada kunyatsoita deep nenyaya ndiri kuona vanhu vakawanda vakanguri kanda maposti akasiyana, because isusu taingodzviginwa because mamwe maposti acho unokuziva zviri kubva nekupi zvichienda nekupi, but pandazoona iye manje ari kutaura kuti aiwa isusu tiri kumirira funding, ndopabva paita kuti ndibva ndabudikira ndichidziongorora nyaya dzese ndichitora maposti ese akabudikira. So musi wa30 May Advocate Fadzai Mahere, uyo former spokesperson with Citizen Coalition for Change, ane imwe yakaposta about Kest Coventry futi ari kuti dear Kest Coventry, decisive to who you arrogantly ask, decisive to all the footballers whose career have stagnated before because of the international football ban you caused. Imagine if Zimbabwe had been banned from the Olympics at the height of your swimming career. Because uyu nyaya iri kuitika ndekuda so post Advocate Fadzai Mahere kuti ndinyatsoinzwisisa manje ndaunonga ndangoitorera paroad ndoba ndadzokera futi same 30 May iye vaHasi ega Mahere anga ataura nyayo. Kuna Hope Waching'ono, award winning journalist from Zimbabwe, anga ataurawo futi about the same issue yo ari kunyora kuti parliament had never seen such arrogance mixed with an big-known ignorance. Zimbabwe was banned from international football by FIFA. Zimbabwe's sports minister Kest Coventry went to parliament and said that she accepted the ban and has never asked FIFA to lift it and won't do so yet. When told that it was a decisive, she shouted, decisive to who? Families of footballers are starving. All Zimbabwe's football stadia are also banned from hosting international football. Teams that have qualified for international football can't tour because of this ban, but Kest doesn't care about the financial losses to these footballers. Kest Coventry was named one of the worst performing ministers by her own incompetent government. Ndo panyaya iri kutaurwa manje ndakudzokera kuvengirikini ya Fadzai Mahere paipa because ndandangoibatira panzira yakangonzi decisive to who you arrogantly ask. Anga aenda kuparliament achinotaura nyaya iyo ndopara kuzonzi decisive to all footballers whose careers have stagnated because of the international football ban you caused. Because uyanga ndianga anotaura rafa ruparliament ka ndo zvinhu zvanga kupindura zvanzi imagine kuti iwewe
dai zvakanzi zvemaolympics zvawaita panguva yakoyo zvonzi zvabhanwa ungadai wakaperera parodhi ka but minista anga ari panguva iyoyo aimira zvinhu zvako zvifambewo but iwe usiri kuda kumake sure kuti vamwewo vana vevamwe vakwanise kuitawo career dzinoonekera career dzine musoro panguva yavo inei ndo nyaya yanga iri panapa but mhuri yezimbabwe nyaya iyi haisi kuperera ipapapo iri kuramba ichienderera mberi. Ndiri kuzoona kuti uyu murandakadzi ane zviri kutomunetsawo because tikada kutarisa pamazuva iwaya pane mashoko akabuda because vanhu vaida kunzwisisa ka vanhu vese vanga mufaya aruna majournalist machinji vamwe vari kumubvunza mubvunzo isingapindurike ndo pakazobudikira achitaura kuti I've had numerous conversations, meetings and letters with the Minister of Finance, Economic Development and Investment Promotion where the releases have been promised and have yet to date not been released. Hence, the contractors that were on site in January, February and sometime in March have now stopped all works until they are paid. Kest Coventry. Saka nyaya panapa ndekuda so ayanga kublame Mutuli Ncube panyaya yese iri bhora riri kuzongodzokera kuna keeper kuti Mutuli Ncube ndiye ari kusunga mari ndo pari kunetsa nyaya yese. Zvimwe zvese tingataura zvimwe zvese tingadidi vanhu vakati iwe uri kuzodidi uyu Kest Coventry dzanga dzingoro stress nehasha basa racho riri kutomustress kwakungoshandira kungoti handina kuona kasalary netumwe connections nechinji but honestly speaking munhu uyu anenge atoriwo pakuremera ndo zvimwe zvinhu zvandiri kuona but nyaya iri kuitika iri kuzongonzi Mutuli Ncube wacho haasi kundoririsa mari yekuti macontractors vanga vakagadha kumastadiums vachida kurenovata vaone mari because havakwanisi kuona pavachishanda kana vasati vabhadharwa mari yavo. Inini manje chandakuda kuziva ndechekuti why Mutuli Ncube asiri kuririsa mari? Is it because mabosses ake anomudza nguva yekuririsa mari here kana kuti anonzi maproject iwawo masmall small? Tell me what you think panyaya iyo guys. Tomboonesana ndo andazocontinue the video.